makadi muri Zimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zvimechiiti patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Naizvozvo zvinokumira mushe mastreet ese social media ndoda kuti tikuzivisei chokwadi kuti ndiwo zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe. Right, mushure makunge comrade Blessed Geza vataura nyaya vari veterans pai pavakangouya vari vanhu vasina kumirira veterans vachitaura nyaya vakataura pane kupokana kwakawanda kwakazoitwa neZANU-PF. Maministers mamwe akataura achisapota Emmerson Mnangagwa vakataura mafungiro avo nemaonero avo, asi chazoitika ndechekuti Emmerson Mnangagwa azoratidza kuti iye ari kutya ende anototeerera veterans ende anotomatya, right, because after audzwa mashoko akaudzwa nemaveterans azolonja inonzi presidential veterans fund donation yadonetwa 112,000 US dollars kuchikomba West constituency yapiwa veterans kunzi vasapote mhuri dzavo naivo pachavo. Zvichireva kuti mashoko akataura veterans akasvika kwaari zvine simba. Naizvozvo muri Zimbabwe ndoda kuti mutiudzewo zvamunofunga panyaya iyi. Musakanganwa kusubscribe, molike, motena on notification bell kuti mavideos ese aya andinoposta mukwanise kumaona. Right, akwenda kuliberation struggle kwaJudha uko kwaanenge achitaura zvaanenge achitaura kwamukoma Jeff Judah. Thank you for watching. Mambo wangu maswera sei kuwa ndiswera zviri nane zvangu kupisa chete kuno kuDurban kuri kupisa singaiti kupisa ndizivi kuti kuri sei Pretoria noma Joburg kuri sei ikoko. Mambo wangu ndiwanza hangu kutaura zvakawanda stereki. Ndinge chimboteerera hangu maaudios anenge asendwawo nevamwe vedu avo vatiri kurarama navo. Naida kuti nditange apa pane muchinda ari kuzviti manyoka yamabhunu. Uyo muchinda uyo handingati muchinda because nditori mudiki kwaari. Avo blazi avo ari kuzviti nyoka yamabhunu avo, dai wanga kuri kunzi umwe munhu anokwanisa kuziva zvaari kuita nekwaari kuibva nekwaari kuenda nekutarisa nyika yedu kuti nyika yedu yeZimbabwe yakamira sei, aisafanirwa kutaura manyoka ake ari kutaura sesta rake kuti unozviti nyoka yamabhunu. Manje taakuti ari kutaura manyoka because zvaari kutaura zvese tinenge chizvinzwa, but problem iri kuzoitika ndeyekuti if kuti Mwari wazotitungamira takurira kuti tatora nyika yadzokera kwatiri vanhu vatema, because ava ana Mnangagwa hatingawaisi kuvanhu vatema bange kuita kwavo kuratidza kuti havasi vanhu vatema. Because dai vanga vari vanhu vatema waitinzwira tsitsi, vangadai vari kubatikana kuti ganda nderimwe chete chatakarwira kudzinga varungu kuti kusare isusu vanhu vatema nenyika yedu. Manje ana Mnangagwa ava varungu ava vari kutongera pachirungu, vari kutonga vachiratidza kuti hatina dzinza, hatina rudzi navo. So kana zvikazoitika kuti nyika yatorwa nevanhu vatema isusu vanhu veZimbabwe, uyu muchinda anozviti manyoka yamabhunu handizivi kuti uchange ari papi, handizivi position yaachazonga ari kana kuti maybe uchazoenda nawo ana Mnangagwa kwaachaenda ikoko. And then second ndoda kutaura ndichikumbira regero pache zvangu ini nekuti munoona chairman nawo yemari tiri kuinzwa kuti mari paridiwa mari yekuti kuve nekuti tivhure TV, tivhure radio station. Ini ndiri mumwe wamwanhu asati abvisa mari, not because ndotya kuti mari ndikaibvisa inodyiwa. No, it's not like that. Kudyiwa kwemari kana kusadyiwa kwemari hatina basa nako, because mari dzakatodyiwa ndo dzakawandisa kudarika 100 rand ndinozobvisa nhasi. Saka handifaniri kuchema ne100 rand nekuti ndazotorwa 100 rand yangu yadyiwa nachairman. No. Isusu tichibvisa mari tenge chibvisa according chinangwa chebasa riri kudiwa kuti riitwe, rizadziswe.
so mari iyoyo ndichaibvisa. I don't know when. I can't promise kuti maybe mangwana noma day after tomorrow, no. But what I know ndezvekuti mari iyoyo ndichaibvisa within this month, within this next coming month, February. Ndinoibvisa kana Mwari akandiropafadza ndobvisa times 2 that 100 rand. Okay, and then the third one ndoda kuenda pane nyaya makambotaura musoro chairman ine mari nemari muchiti pakabineti yenyu pane vanhu vakatsamwa kuti chairman azotenga heti, atenga kepi ngemari ye-liberation struggle, chairman azotenga kudya ngemari ye-liberation struggle. I was happy kuti makataura futi kuti chikafu chacho chamakatenga icho hamusi makachidya, chakatodyiwa nomumwe munhu. Okay, fine. Even if kuti ndimi makachidya, you are supposed kuti mubenefite kustruggle. You are the founder of this liberation struggle. So hatingarwadziwi kuti imimi pamunenge muchishandisa ma-airtime, madata enyu muchitidzidzisa zvamunenge muchitidzidzisa imimi, torwadziwa nekuti nhasi unoyo mazotora 100 rand kana matora 200 rand 300 rand kuti mutenge kepi muipfeke. So ava vanhu vakaita izvi zvekuti vakatsamwa kuti imimi mazotenga heti, mazotenga kudya. Munoona chairman, Mwari anoratidza pachena vanokuda nevasingakudi, anoratidza pachena vatumwi, nhumwa dzaSatani nevanhu vanokuda chaivo, vatumwa vaMwari. Mwari anokuratidza zvese izvezvo before uende so imimi apa zvatokuratidzai, maakutovaziva vanhu ivavo ende maakutoziva kuti okay, munhu uyu kana aine pfungwa dzakadai, kuratidza kuti anogona kungondisira kana poison muchikafu chandodya because haatondidi. Arwadziwa sei kuti watora mari yekuti utenge kepi asingatarisi zvese zvamuri kuita kumashure uku. Chinhu chaakagona kutarisa chete kutarisa kuti chairman azotenga kepi ngemari ye-liberation struggle, but asingatarisi kuti chairman azoita chakati, ataura chakati chaaita chiri maringe ne-liberation struggle. So chairman, ini ndiri kuti I am ready whenever day. Kana kwatonzi chabvondoka kuZimbabwe, kana ndisina mari yekukwira, ndingakutaurira kuti chairman, ndaakusumuka kuno kuJohannesburg, ndiri kuuya ndokumbira kuti mundiyamutse nevari kuyambuka, ndinorwira nyika yedu kuti idzokere mumaoko, because right now ndiri kuno kuSouth Africa. Tiri kunetseka muno muSouth Africa, tironetseka every time and again. Hatina rugare, anokashere madhoo bapinde batatere everything. Famba kwacho unofamba usina kusununguka, utya kuti unodhuburwa anytime. So muri kuona chairman, hatina rugare tiri kana muno muSouth Africa. So hapana munhu anoda kubva pamba pake achienda kogara panext door kana pamba pake pakanaka. Chinotiita kuti tiende kogara pamanext door inyaya yekuti pamba pedu hapana kurongeka. So kana pakaita mwana wepamba pedu ipapa ari kuti no, ngatigadzirise pamba pedu kuti panake, tikwanise kupagara isusu vana vacho, tisaenda kogara kumanext door. There is no need kuti timufaite munhu mwana tofanira kuti tibatane naye, tigadzirise pamba panaka, tese taakukwanisa kugara, tiraramire pamba pedu, kwete kuraramira kuvatorwa. Tinotukwa mari indoswera nemazoro, ndomazoro kuno swera achitukwa mari, kwere zvazodai, totaura zvakawandisa chaicho. Bvunzo zvinhu munyika kwenyu, since makauya kunoko hamumboendi ikoko kumbovhakacha kumusha? Tinoenderei because tikaendako hapana chatino, hakuna chiriko chacho, hakuna chiriko chacho. So chairman, ndapota zvangu tokumbirisa by all means, struggle musadzoserwa kumashure nevanhu. Takakutsigirai, tiri kukutsigirai ende tiri tese. Ndafara chaizvo pana amai vataura pamusoro apo, sisi vangu vataura pamusoro apo, vachitaura nenhaya yekuti
ZANU-PF ngairambe yakadzvanya ipapapo pekuti vanhu zvinhu zvawapuhwa nevarungu kuno kumahara wasvike wazvibhadhare pabhodha. And that's very true. Ndinosekonda ipapapo. Kana zvikadaro munhu wese anonyatsa kuona kuti nzara, munhu akarwadziwa nenzara anoita hasha, munhu akasarara anoita hasha. Zvinhu izvezvo zvinoita kuti munhu aite hasha. Nzara nekusarara kunokonzesa munhu kuita hasha. Saka kana isusu tikanyimwa chekudya, tikakwanisa kunyimwa chekudya chaizvo, kana South Africa nhasi ino ikataura kuti wese munhu anozi muZimbabwe pinda mubhazi udzokere kumba kwako, unze mabhazi, tinotodzokera tochienda korwadziwa tiri ikoko, ndokuti tikwanise kusimudza musoro. Mazvizwa chairman. So ndikukumbira kuti odhe yangu kana zvichibvira muipinze mugrupu vanhu vese wazvo zvandiri kutaura izvi. Idzi imbwa dzinoitwa ana Mnangagwa nana Chiwenga ari kurwisana kuti ari kurwisana nakuda hasi kurwisana kuda kusunungura nyika, ari kurwisana kuda kuba kuti iwo utarisa uone izvozvi chairman Jeff Judah wakusumudza musoro wakungwadza maZimbabweans. Saka iwo uda kuti 2030 usvike uripo iwewe. Saka hatichazokwanisiba isusu kubawo kuwana mukana. Ari kungoti kana dai ndikanyapinda hangu for 2 weeks chete ndenge ndatoba zvinondiitira. Hasi kuchemera kuti arida kusunungura nyika, ari kuchemera kuti arida kutomboona mukana wekuti ambobawo chairman asati aita zvaada kuita. So please, handizivi kuti rini handingaisi pressure yekuti chairman mangwana chaicho kana kutoswera mangwana chaicho ngachitsve. Imimi ndimunoziva neurongwa hwenyu, toteerera mumashure menyu kuti urongwa hwenyu huri kuti chii. But chairman, zvinhu izvi inini hangu pachai zvangu ndoona sekuti sadza kana rikakwata riri pamoto, rikazonyanya kukwatisisa futi riripo pamoto ipapo rinoita mbodza, rikakwata zvishoma futi rinoita mbodza. Saka sadza kana rakwata ngaribikwe. Ndatenda hangu chairman.